mozi uyai kudare hamuzikuye kudare zvamaimangarira zvacho mwakazotore rimwe danho mwaamega kumusha kwenyiyo zvinoreva kuti mudare mwamwa zvibvisa. Ngatichimbodzokere nhau yacho tizwe kuna uyu Chipanga titsanangurire zvakaitika kuti uzouswe mudare naTezvara akwa. Tichkach MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda pa YouTube channel yedu Tichkach MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach MTV tinodzifambira. Mimi wa Chipanga wa Mkunguma munenya ya mama kamangara muchimangare mupambo mwamangare mupambo mozi uyai kudare hamuzikuye kudare zvamaimangarira zvacho mwakazotore rimwe danho mwaamega kumusha kwenyiyo zvinoreva kuti mudare mwamwa zvibvisa. Ngatichimbodzokere nhau yacho tizwe kuna uyu Chipanga titsanangurire zvakaitika kuti uzouswe mudare naTezvara akwa zvosvika nhasi iwo wakwata mudare. Nditaure kuti bamba angu akauya pamba pangu, auya pamba pangu obva andirowa, akandirowa dziso rangu rakabuda ropa, akandirowa muchesti mangu ndaiti ndikakosora ndaibudisa makosoro chimagararwa neropa. Apedza kudaro akandimhanyirira 2 km indidozama kudotisa, abva andibata ndopandakadzoka nawo kwakuya kwautora mombe pamba. Ndakaenda kuchipatara ndakashandisa mari ndakarapwa izvi zvaandapariraiti obva atora mukadzi wangu obva aenda naye, obva atora mombe obva aenda naye. Mombe ndakazoparadzana nawo pana sabu obva taperera ipopa kobva baba kwautoresana angu mabhedhi tobva hembe dzandainzi ndakamwisa, hembe dzandainzi ndakabvarura, hembe dzadziri dzechikomba, chikomba chacho ndakachibata kuti hangu ipapo ndosira ipapo kuchangana. Wakazomangara iwowe kuri kwekunga atore mombe itokamwese warodziso wauye kudare tikati aiwa dara rikatori munhu unorwara chienda umboende korapa waende korapa ndokwawakazova ichiti no inini ndazwe zviri nani ava towadaidza hawana kuikudare iwowe ndokwawakati mukadzi wachowo aitoti ndakaromukunda wangu chikomba ichocho chaindirovera kuti wakabva muhembe dzemukunda wangu ndochatogara nei ndochatogara nemukadzi mazwa here ndosaka uye azokumangara inasati kana zvaatoive papo matanho akazotorwa ndamukunguma iwo chimangara ngoti mimi padaikuda imi mamusikachauri saka mwakumangarwa ndokuti maziona here zviya zvataitaura kuti aiwa ndikupona nemukadzi ngenyaya yechikomba. Chikomba chiro chinoti ndaisaite zvakanaka pa mukandirowa mukanditorere mombe dzangu ende machikandimhanyira for 2 km ichitsvakwa kuti nditize imi mukamhanya for 2 km muchinditera. Zvino chikomba chacho nhasi ichocho ndo chaani mukunda wenyu zvinoroti mwakauye kutore kumba kwangu ngechisimba mukatora nemombe mukazoende kuti chikomba iwo ndo wamupambo wendinoda iwo uyo ndatorera ndo nyaya inawo. Ndopindura irifana wamukunguma wachidaire zviri kutaura uyu vamukunguma wakazvifota lazisama naana kuyanarwa ndakase vakaranda kutambirisana aiwa ndakasvika asipo pane mukadzi wacho ini ndobva ndasiyana paundo ndasiyana nyora date ndikati apa paanouya musi wa 13
anozopinda mukoti asaina iro randato retain iro atorisainira pano. muchimboripo uyu mukunda waayo wanoti wakaroorwa chikomba chando chakazotora unoziya zita rake? Ndoriziya. Ndopaatori? Atori isizototi inini ndine foto rake remukadzi wangu nechikomba ichocho ndinaro. Foto iri rinoratidze kuroora naye, rinobudisa kuroora naye. Aiwa. Ano asitori nahembe. Wakatora ndomukadzi. Asitori nahembe. Alright. Amungu. Pamusoro changamire. Ndinopokana nezvese zvirikutaura Chipanga. Kubva patakapedzisira changamire achiti Chipanga chienda wotorwe x-ray udzoke panhau yawaita. Chipanga wakaenda agara. Ini ndakafonera Chipanga sekuru wacho ndikati Chipanga mwana muroora wenyu wabara. Ndikanzi zvakanaka. Chibva ndafonera futi takotore muroora wenyu. Kubva ipopa haana kumboye kumba kwangu kana kusvika nhasi, haana kumbosvikapo pekuti aiwe. Takati tisina kupuwe duro nekuti takaisira muno Changamire muchiti uye aende kotore makadhi ozodzoka tozopedzise nyaya. Makadhi ngekurapa ndikuti chekuti imimi muzoti mune mukunda wenyu mubakwenyu muchizofonera Chipanga kuti muroora wenyu wabara pambamboremei. Kubva patakaite muno Changamire ndimi makasunungura kuti mupambo enda uchengete vana ava nekuti tezvara vari kugara nauyu asina aine nhumbu nemwana wako. Saka adaro isusu takagara gore ne6 months. Ndakafonera Chipanga mapapi. Chipanga akati ndiri kuyeyo yosekuru tachiuya ino mupambo tizwe nekuti kubva paakazira Changamire enda uchengete mhuri yako haasati ambosvike pano tinondosangana mumarufu tichitomhorosana, tichisangana mumwe wake makuwa tichimhorosana, asi kuye kuone mhuri yake haasati. Yasvika gore ne7 months ndakaona kuti Chipanga uramba akadaro. Ndikati Chipanga ndakutorese vana vako mabhethi nekuti mwe wacho waude kuende kuECD. Zikanzi musatorese vana vangu mabhethi ba. Ndikati zvakanaka. Ndikati saka wodini? Zikanzi ndiri kuyeyo. Ndikati zvakanaka, uya nasekuru ako tinzwisisane kuti uri kuti kudii. Sekuru akauya ega nemadhongi. Asvika akati ndauya. Ndikati mauya zvakanaka, asi nhau dzetodoti tibvunzane pamhuri iri panapa iyi yakanzi naChangamire wouchengeta. Ndikakubvunzai Chipanga muri mega munozvimiririra here? Akati pakutanga. Ndikati zvakanaka, saka imi muri kuti kudini? Akati ndauye mhuri kuti nditore mhuri yangu tatoya nemadhongi. Ndakati zvakanaka Chipanga, imimi marambe kuya nemupambo wangu wacho, saka ndakukubvunzai mubvunzo kuti kana mangwana ndakupai mhuri iyi tichazodzoke kuna Changamire ndo ataura kuti Chipanga wakazotore mhuri yake, asi kana paine chimwe chazoitika munondibvumira here kuti ndizonangana nemimi kuti Chipanga mwaitei? Chipanga akati ini nausangani hautarisani nenini ngekuti handirari nemwana wangu. Ndibva ndati padzoka henyu tinochimirira, chiendai moti muzukuru wenyu atore makadhi tisangane paChangamire. Takagara, takafona futi after ndakati Chipanga mwauya ndimwe akakwana here kuita murume wacho zvese kuita samukuru? Akati ndikati zvakanaka, saka muri kudziwa kuti kana vana vakazoambana vakumba ndoya ndichitarisana nemimi here kuti Chipanga chii chakuitika? Ndo paakati hazviiti ngekuti handisiri ndorara nemwana wangu. Tadaro Chipanga asina kuuya, takaona kuti pamambo hakuna chiri kutaurwe kuti nyaya yazomira sei nokuda kwetakamirire makadhi, uye wacho haasi kuuya. Ndakati Chipanga ana ako ndaatorese mabhethi, ndozvandakataura. Handina. Ndakati ana ako ndatorese mabhethi, ndozvandakataura ini. Chipanga akati ndozvamwaitorere anangu kuti mutorese mabhethi. Ndikati achienda kwamambo waataurira ndatorese chii? Mabhethi. Iyi yake yechikomba ndinototi zvaari taura kuti unayo exhibit
munhu unonga abate chikomba chemukadzi wake unounze mudare nini ndochiona ndakamufonera Chipanga ndakwendese wakwende kubasa uri kubasa uri kubasa kubasa kwamaiendesa imimi nyaya iri kudare mangotaure zvekuti ndaikudare kwamaizoendesa maamega zvisina dare ende ndechituki uyewo nenhu handi kudare ndo rakatoti ndoorapwa here kupedza kwato kurapwa ndikatozoye kudare kunokuti chidaidzarike zvarangudara ike mainodaidze kumba kwenyu yachikurapwa. Chipanga ndakamuti hausi kuchengete mhuri yako mwana wangu enda iri kubasa akati ngaende hake mwana wenyu uyu uri yako ndikafonera sekuru wacho akati kana zviri zvo zvataurwa nemurume wacho hapana zvitingaita ndokuti ndakandati ona uri kurebesa inini kuti chengete ana ako kuramba chichengeta usingadzoki kudare nemakadhi acho tipedze nyaya Chipanga chidemotore mhuri yaye Chipanga muuye nayo Chipanga wakuti mhuri yake unotora kana kufona ndiri panoti iwe bve kubasa kwako uye utore mhuri uye naye pano unouya akwakuwirirana kwawo pakuitirana paakaita imi ukaimba muchinge mapedze basa renyu changamiri amukunguma semurume mukuru mukasiye mukunda wenyu mune simba here rekumuendesa kubasa kana kuti aroorwa ari kumusha kwenyu simba ndakaribvunze kuna Chipanga akatendera kuti tati nyaya yakudare imimi mukunda wenyu akaoneke chanoona izvozvi ari iye ngatiti wafirikwi munombomuendese mozotore kuna Changamire ngekuti wazofa ariyo kuendese kubasa makati nekuti Zimbabwe nyaya iya yapakati ndafunge izvi Changamire kuchengeta amukungumakane mwanga matosvika musakona masvika mwanga matosvika chinoposha handi utabasiba kana muromo nepfungwa pane pedzinoposha kana makacherechedze kuti makambobvunza uyo kuti hausati wapedza here kurapwa chichi senyaya yakatoraurwa mudare chakazokweti muendesei mukadzi wauyo kubasa kumutendera musina dare mukati senyaya iri mudare chinyi iko kwavo kusaziya kusaziya imhosva yakazvimiririra Changamire vamukunguma vanoziva zvavakaita mukunda wavo tingatenderera chitendera vakabvise mukunda wavo paaka akarovha kuti vaende korodze iyoyo pamusoro dzevandare tombobvunza amukunguma Chipanga una nemukunda wenyu akaita ananga 2 ana 2 emakazorundira ungatore muti madrungene handisini ndakatore mombe wakatora ndiani iye wakatora ega mombe akaise kuna Ishe wakatore kuise kumusha kwake wakatore mombe akandipire pamberi paIshe saka mukati ndakatore mombe yaakandipa iye ndakapuwa mombe naChipanga mwakamwaenda kubvunze chumere yaka ndisina kubvunze chuma saka chakachazoti Ishe azvende kuti mwakupiwa pamberi pachibasa chandakaita inini ndakatora Chipanga nenhumbi dzaakapwanya nezvaakangaitire mwana undi andoda kotaurire pana Sabo taakwenda ndo paakambodzoka patakazomurumbirira atiza aparumbirwa nemwana wangu patakazodzoka ndo paakapinda zvemudanga akatorima nanichingoti asi mwakazviziya here kuti uyu muchitaure nyaya yemukunda uyu wakakuwaro ndo zvatatakamirire kuti auye achizova pay proof pamberi penyu kuti wakakuwara ndandibodzoke paniye kukuwara wakarapwa here ndakarapwa makadhi nawo ekutraining ngekunge wakuwadzwa ngeavo nekunge makasununguka here kuti aone kumukanidzire kurapwa kwaakazoita ndinotenda ngekuti chinobariseka inini kana dai mamu nezvomamashashirwa hamusi mutongiba hamusaitonga pe nyaya yaifanira kumangarwa uye inomangarwa ino nhasi yoti kurapwa ndakapedza asi ndakaite makosi mukunda wacho watainge nyaya tiri kugadzirisa waroorwa ende imimi wopa mabhethi chamwaimhanya emergency yekuti mwana wakwende ECD unode bhethi
changamire ndikupindura ndiri ndikutaura kunga vangu hana kuoma aya manyepo mabhedhi hapana mwana wakatorese mabhedhi aya manyepo imimi ndi mwakataura ngemuromo wenyu kutaurira uyu mwechiti mwana ndatorese bhedhi andizozvataura here kuti mwakatorese mwana bhedhi uyu wakazwani kuti anatorese mabhedhi ndakamutaura kuti ndapotorese mabhedhi imimi anatsa kutaura kuti manyepo ari kutitenderedza ngemanyepo aakagadzira iwo saka munhu kana akutoruya nemakudare nemanyepo hani makagadzira here waifanira kuuya kuona uye neumbo asi wakagadzira manyepo ekuti anandatorese mabhedhi ndiani ndini saka imimi aiwazve handimwi mwaide kuende kotere kuchengetwa kwemhuri ba dare ndorairo tichengetwa kwemhuri imwimwi mwakati ndatoresana mabhedhi zvamangare uyu kudare kuti mwakatoresana ake mabhedhi mukati ndini ndakazvitaura saka tiri kuti uyu pakutoresana ake mabhedhi uchataure zvaanoda wedza manyepo kana kuti handi manyepo asi ndimwe akazvitaura ndo zvamangare uyu kuti anangu akatoresa mabhedhi zvamapupura ngemuromo akazvitaura kana aona changamire kuone chi ationi mabhedhi bangoti mwataura kuti ndakati ndiri kutore mabhedhi masoko enyu ndo atiri kuteera pamusoro zimbabwe ndaida kubvunza uyo Chipanga kurumbirwa kwakaitwa kusvika ari kwedziso takude ropa rakude ropa rakawanda sei hembe yachona here ende ropa wakatoigeza iri here hembe yacho yaida iwe kuno kwamambo ana ropa regai ndipindurewo changamire aya manyepo arikutaura nyaya yemukunda wenyu tekazoonoti yaite kukwara kwemunhu yanga yakanaka kumangara kwamakaita kuti anodakangadatere mukunda wangu kuti maite kusiye chimo kuti mwaitodini asi uyu wakazokuwara kuti akakude ropa akakuwara dziso riri kuone zvakanaka redziso rake dziso zviri kura rinyase kutaura parinoone zviri mudhuzi mapepa akakware munhu uyu changamire ndode kumudzai une mapepa aakakuwarira ari kwasharara akabviswe muti mudziso saka asauya chinyepe nhau yetinoziya ba uyu wakarumbirirwa akabatwa nemwana wangu wakarumbirirwa akabatwa nemwana wangu ndakarumbirira changamire uyu uruti ndakazora kwedziso rangu zvamangara ngezvekuti ndakakwadzwa akatoresana mumabhedhi mukadzi wacho pamusha pawo pamachina avati ari kubasa uruti wakarohwa asi mari yandaona panapa yekurapwa kwakaita $8 iye tine dzimweni dzacho dzakanyorwa muzekutenge mushonga mubhuku tenge mushonga marisiti ava hapana marisiti papane iroro robadzi uzotunzirwa ipenda ropa alright uyu wazomangarawo ndakakamuti korapa asi nono wazoya chimangarawo ekorapa ndapegama asi ayakanditorere mombe akandirowa akandikuwadze dziso asi nhasi uno mukunda anangu atise mabhedhi mukunda wacho waindirowera kuti muchiite mwana wangu ichipanga ngenyaya yechikomba chikomba icho ndo chazotore mukunda wavo chatorowa chiri kuchikombe kwamutare kundo kwaari sedhiro ne ndinochitora sekuti Zimbabwe aya kugomore mukunda wawo apa kwende kopa uyu
ende uyu wakachizorapwawo zvine makosti arabva ataiti imimi dai tiri kuende mberi nenyaya kuti mukunda wenyu auye kuti aine murume zviro kwazvo tichamudidzoke kwawanini tonoti unotenda here kana kuti peduro tonoti chii chimboripo asi uyu uroti ndakakwarawo dziso rangu ndine makosti ari apa kana iye achidzikwa nechikomba chemwana inomupa mari mirayo tudombobve kuchikomba uri kuti ndakakwara ana makatoresa mabhedhi mukati ndini ndakatoresa madziso raakunyepa nhasi wapaipuna achitoti tikubude ropa mumapapu asi wakadzimana nemwana wangu akaveva zvese zvakasvike madziso mwana wenyu haasi kumangara ndakwadzwa ndokati ndakakwadzwa mudare ngamudiendorapa wakataure nhau yekukotsora ichikude ropa kune dziso muno Changamire ndo zvakanyekorapa asi dziso Changamire wakarohwa ari pasharara ndinoriziva kana tiende paakandira tange kurapwa kwawakaita iwowo kwakakuitira mari ini kwakwanisa $100 kunoti ndaikwira bhazi pamutare mangwana mimi awo nini amukuru maipanobhadhare $100 iwo vanomangara chikomba iwo imini unoya ne$100 mopa uye mari dzake dzekurapwa kwako mati ngamangara chikomba unomangara ane mazwi andaidi kumbobvunzawo amukunguma uyu akware dziso ari pasharara zvakatore mazuva mangari kuti muzomurubirira pakatore nguva refu nekuti inini pachezvangu ndakaenda kutode kochemere pana sharara asi kurapwa padziso rake ritori nemuti pasharara wakarondirwa ndiani wairowe mhuru achikama kubva paende kobaya mudziso akagara zvinozikanwa kana matsamba acho kubve pazumbare imimi mukati muti watiseya kudai mukaende kuende koutema anhu anosvika kuti muti wauswa ndei chakorifomoti ziso raari kutaurairi rakatangurapwa kana kuti aribvuto wangu maenda koteme goa pamwe watema risumona wandosiya wandotisiya tosvike imimi muri kutema tikaona muti wawa tinoti watema ndera ndini ndatema saka ndini mwakatemedzisei ndokutenda yamuchangamire ngekuti yamatange kuzouye kotonga ngeiyi iyo yaane vhaliyu yandakauya nayo maicheta maakutotendana aiwa ndiri kuti ndinotenda iwe unouya uchimangara amukunguru mambozwa here kuti unzwa muno kuti wakakumangarira uruzwa muno epanandekwangumane chindururana pamafama iwo nyaya yako ika turoti dheti rounomangara nedheti nouya naaya mari kana kuti aya anongozviurira musi turokupai kusvika musi wasodheti inodheti $100 kana iwo engaotsvake mari kumangare mukunda kana kumangara nemukunda wacho nemuti nechikomba chacho nowachiziva zvakanaka Changamire inini ndakukumbire kuti ndakauya nazvo ndechimangara machirangu akadai ndochikuda zvinoti ndakuchimangarwa ndini ndakauya pane pechidokorekta vanhu makotere emaita paine uyo paitaura kuti wakauya ziso rakati piriwiri ropa handi ropa raiereraba iropa ranga rakatsvuke mudziso saka harioneki pahembe pa munakota vanhu zvakanaka vachitaura rakabudawo harizobude mudziso right ropa iropa kana rakanyambobude mudziso kana rakabude munzee kana hembe yacho ine ropa yarakabude pachiropa rakandobuda nekumhanyirirwa kuti rakabude mudzwara kana kudini uya naye asi manga rechikomba nemukunda wake imini musoseleti moe pamusoro Changamire vamukunguma vari kutondinongedza pana pautanzi imimi ndima kwaikonyeka kuti ndatsveta samoni ndikasvidza dare pane here pamboizwa mubvunzo iyoyo inini ndakaenda nesamoni atondinongedza pana ndimi manyepa plus pamusoro Changamire ndimbotaura ndakasimuka inini ndakanga ndiri kutya kuenda tikawanze mbomba pane hwere shinda rizokwanikana Chipanga amukunguma ofisa akamira pa haindi kumba kwemunhu kuzviendera
anotumwa napresiding officer koite basa. Imobva manongedza akagare pakati penyu. Aripo kukuyananisai atumwa nachangamire. Zvamanoita zvomanongedza changamire. Ndabvunza kuti makauya nesamoni makapani kumba muine mubvunzo munobvunza akazvidze dare. Makisitsira. Hamuna right kuti murudo kutonga here. Ati izvi muruda yemaoko muchifinya ndiri kudai changamire vhare maoko avo. Nebara pamusoro 17 November. Inini ndai mumangazvi. Sungai. Mwazogara futi yokumba kwenyini. Tozviye kuti ano muri kusere kuzvisungai. Sungai. Kunopinda dzimwa. Zvoti zvakanaka hazvo kuti ndike. Teach MTV inokupai nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teach MTV tinodzifamira. Dochipandora, dochipandora tete.